paita dispute yekuti vanhu vakashanda awa under supervision yamai avo asi property iri yambuya, then mbuya wakanga wasipo ndobva wati no chiitai sei chishandai zvamabata handiti mobata ndozoona ndadi ndauya. Saka zvadaro mbuya vasati vauya awa mai avo wakabva watora goridhe handizvo right. Kana handisi zoti wakatora goridhe kaasi, asi handiwo pane nyaya yacho, pane nyaya yekuti nyaya yakubva pekuti goridhe rakatorwa ranga rakawanda zvakadii, because avo vari kuti wakomana vari kuti wati goridhe ratakapa chii mai avo ranga riri 13 grams, asi mai avo vari kuti yanga isiri 13 grams, yanga richi 2 grams 3.7. Saka tikati no hazvinetsika kana paine munhu anga akabata chii angabata goridhe wacho, hatiti munhu anga akabata goridhe ano yachititaura kuti goridhe ndandakabata ini ndandakabatiswa igoridhe rakati rine value yakati. Ndosaka takudaidza pao kuti imimi mungotaure kana makanganwa munongotaura ndakanganwa pane kuti nyepero. Imi munongota zvamunoziva kuti azveshuwa goridhe rindakabatiswa inini igoridhe rakati. Goridhe randakabatiswa inini ranga riri 3 grams 7 points. Okay. Ko 13 iri kutaura kuti mamune 13 ndisi imimi ndi makabhatobhadhara. Okay. Makabhadhara unani? Mari ndakapa apa ndo wanga wakabata goridhe panguva. Okay. Asi uyo agari wanga wari wese. Wanga wari wese ndokuti? Wanga wari wese. Bamba vakabhadhara 3.7 mamuri kwei? Pakabhadhara goridhe ndandiri asi ndakazoti garisa goridhe ndakazoti ngarisabhadhara kuti mirire mbuya boys. That was not the issue. The issue yamakauya nayo imimi handiti yekuti azingatimirire kuti mbuya azouye handiyo issue. Issue ndeyekuti we want to know the quantity. Ndopatanda kuclassify kuti quantity, because nyaya yanga yaikumira pekuti pane wamwe wanga watori kusera wanga wachitotodawo mari yedu ipo papa. Handiti ndosaka takazoti hondo yakazouya pekuti tibvunze kuti mbuya wari kuti 3.7 imuti 30 ndopane nyaya yedu. Ndosaka tazodaidzawo kuti aclarify kuti zveshuwa iwe wakabhadhara mari iyi, uyo ati ndakabhadhara 3.7 grams, iwewo uri kuti haukonfirma nhasi kuti zveshuwa wanga uripo wakabhadhara 3.7. Saka uri kuti herewe in other words mai ava namatanozani mapawa wakakonaiva kukutaura figa yasiriyo. Ndozotaura iwo pamakabata goridhe makabata nani? Yatina mbuya na accommodation. Makunani? Maita kwa accommodation. Na kumakawa takamutisa bhadhara goridhe anobhadhara goridhe ndakatomutisa bhadhara goridhe boys masiga akamutaura handizotaurikana usabhadhara ende musi wacho anobhadhara wakadzosera zvakari pamaita kuti chinoita imbuya uye. Alright. Saka rakadzoserwa ukadzoserwa pamwenzi iwo 13 anga akagobatwa akatopiswa nemapa. Wakadzoserwa 13 angatopiswa ayera aizwa wakadzoserwa 13 wadzoserwa 13 waisa kupi ndapamaita vamanyorana basa aitaita timirire mberi nonyenge rivebhuda. Aiwa izwa goridhe rine rekodi. Goridhe rabuda nhasi kana unga uri pamaini uri papi kana chii, production ye that day inorekodwa pasi kuti nhasi tatichipa magrams akati handiti expected income imari yakati handiti bose kana unitaura iwo kuti ungamira apa zveshuwa kutaura kuti verbal kutowirirana goridhe neumbavha uri mugoridhe nechitsotsi chiri mugoridhe handitika kuti ungomira pokutaura kuti mbuya ndakapa 13 grams hauna pakanyorwa hapana hauna kana chii. Imimi bora tsika yenyu kana muri pamaini ipapo sponsor handiti pamunoti goridhe ramabata hamuna pamunonyorerana. Tinonyorera kwambuya mbuya ndiyo muzozviona kuti zvaita chii tatosvika nesikira yacho pana mbuya ndopatinosiya kuti goridhe taita. Saka inini mukuti kuna mbuya makazoenda here? Takazoenda but takasvika kusina goridhe maita kwasina goridhe. Kunzai bhuku kuti mbuya angaisa kugoridhe
angaitengese ndopa angati ndakatengesa adenjana mafuva wakatengesa wari makabhadhara angarege vanga varipo wese wazotanga kunetsana panyaya dzema-expenses avo asi goridhe vanga watopima wese vachinoti god 3.7 pakubhadhara vanhu makabhadhara anga aripo goyo rutiseya utongosipoze takatodesana mapawa akasvipa goridhe mapawa anadzosera goridhe rokadika ndikapamaita takatodetsana kuti hausadaro usatenga hako pagoridhe kana mbuya asipo tirumirira mbuya auyu mandi mapawa akasvipa goridheyo ndandokubharira motikari yako ndokuzoite motikari kwautiwa mari yako asi goridhe ndizvozvoukamuzosera ndakamudzosera saka urutise kuti iwo wakabhadhara wari wese ndatotobhadhara mari wari wese uyu kwakuti aiwa mari yangu nemaexpenses aizokudipa saka wakazozotserwa here mari yacho after wadzosera gold ndadzosera gold mari wakanga wadzosera ndobva wazoya futi bvawatora mari handi wari 2 futi wazotora waweka saka uyanga asisipo maimaka maitapa kabhuku yenye akataurichirwa aiwa muza wainduda nezvo ndiri kuda ini izvo ndakatarisira hapana chinhu ane madresi vakazongori mabhuku izwai mati vakazichei 0.54 times 50 27 years 3.71 times 50 185 times 0.3 ndakazingakuonesa panyaya yekuti maexpenses akanga ada kubviswa mukomana mushure mokunge tanyorera maexpenses alipo papo pamusa 23 June nokunga pane pakanyorwa pana beef panana beef nesitomufoya expander rake rangatisa ndandisikazivi inini mutomato necabbage ndanga ndisikalizii expander iyoyo ndosaka takazingakuonesana pakuti taenda kuna mapawa tichitengesa gold iro mapawa akatipa mari ndinokona kuta $283 kubva mu185 bozviita kuti gramage riri apo tikazoenda kumarket inoenda kuti kwire bichara handiri mubata ndikaita kukwira bichara mani ndopane mari yakabuda $283 iri kubuda musoro wangu asi handauzoinyora pasi ndakakuti ndakakupisa nangorima kuti handisi kuda nekuti expander rangu riri over 200 something handiti ini ndikamuti handikupi mari iyoyo nepamusana pekuti sponsor wako wakamisa muna mangu ndisikazvizi saka expander rako handisi kuriziva ndopatakaenda kunesana zvautaura wakasvipisa uyu gold ichokwadi wakamusvipisa zvigold taapanze mushure mokunge avhurira uyu mota wakabudimira tisi ndikunesana kwanga akuzvina uyu atora kidzi mota dzinokomana saka zvadaro tazonesana taapanze ndakatora uyu mari ndikadzokesera mukoma mapawa akatora gold akanipa gold zvangu andachire mari 271 zvadaro ndopatakanesana kusvitira mukoma mapawa akazodhiraivha akaenda kwavo ini nyaya yangu pairi nyaya yangu iri pekutika uyu ataruda mari 18 grams imari 1016 imi syndicate yenyu inoononga irichi inoona 7 wakawabhadhara yona iwe ndiyo sponsor aiwa handozvaka kuti iwe ndiyo sponsor because you should have let's look at this two tinozviziva mugoridhe munhu anonyura unoenda pagomba wocheresa gomba woisa 5000 mugomba wobudisa $400 saka kakawanda chitsotsi chinoitwa nemasponsor ndechekuti kana aona kuti expandara rakakura anobva ndodzosera mari yake nekusabhadhara vanhu okay, anocreate a situation yekuti asabhadhare mari
because anenge anyura aitoziva takatipa kuti ngatitaurirane pamari shoma yabuda iwo unaonyora ishu haisiri iyoyo ishu yatope kuti utotaura kuti ndutore mari ye13 grams kwamuda saka iwewe alright iwewe anzani tinozviprova sei ngorima kuti wakapa mai wa 13 grams ini ndakasvika pakuti hasi harisi dambudziko rekuti 13 grams maitako even magrams atawo nyaya yangu yaitaona yakudai kuna iko kuti mubatsiro ndeyekuti kushanda kwatakaita nezvatakaitira nambuya aisamupurisa wake kuti azigone zvatichabudisa wakazindimisa goridhe racho bwatora rese bwai oenza igremu kana ndifoili pabasa pacho bwati mira kushanda nongori musi wekutanga patakabatisa mari iyo nangoti semboni musi wekutanga watakabvesaka tadaro izvazvo dai zvakatora day number 110 tisina kudaidza mapawa because nyaya yako ndekuti contract yakaterminatwa kuwitnessa nyaya yagoridhe taizwa asi iwo wazotaura kuti nyaya yako chaicha handi yesharing haisi yeprofit sharing nyaya yako ndeyekuti iwewe after manetsana yakabva yanzi ushamwari wapera ende pamunda pari kumainwa ndepamwe chibva wabuda saka iwe uda kuti tikubatsire kuti udzoke pamunda aiwa isusu aiwa ndikuti iwewe uri kuti here pa 3.7 iwewe handitika grams idzodzo uri kuda kuti upiwewo share yako ipapo inoenderana nezvo munomanga makawirirana noka because right now it's your word against your word kuti izori 13 grams dzazipo izvo because wakomana wakuka iwe ukaonoenda kunopisa wamakaenda kunopisa nawo ndonati anonobatisa wapisa iwo urabhoka kuti ndinobhadhara zveradio apa wakuti ndakazokuzosera goridhe mamburari 3.7 ve13 grams hapana kana paripo pane nyaya goridhe ranga riri 3.7 points kwete 13 wakatopisa wari wese wanga wari wese wari true nyaya yakazombuda pazvikwereti zvekuti uyaiti ndakabvawo nemari yangu avo achiti mari ndakatorawo uku saka goridhe ngatitengeswa yaiti goridhe ndakopa munhu wandakatsorera mari wakati kana kuti iwo tikweretese mari indaiti goridhe atengesi mbuya asipoba iwewe excess yako nambuya yanga ipana mbuya ndiye wandakapana naagreement mbuya pakaenda kuharera wakati pano aizwa agreement yako nambuya haichinjisi quantity yegoridhe kana yangu iri 2 grams kai 2 grams whether rina mbuya kana rina mbuya i2 grams saka iwe chaunyanya kuda kuna mbuya chii tisautaura kuti kuna mbuya ndikunyanya kuda chakati kuna mbuya because iwe ndikuona kuti nyaya yako ndeyekuti iwe kuti no munhu wangu wendajara kutamba naye akanipa contract muizive chino ndimbuya saka inini uyo handisi kumuda kundidzinga wakaita akandidzinga zvisiri pamutemo munhu anofanira kundidzinga ndimbuya pamusoro changamiri kana ndisingakanganisi pawakanarita nyaya yako last time wakataura kuti mabatiri amamaita iwo musi wacho ende nanhasi kutaura kuti it was first day handizvo right pakabuda panditi yautaura iyo whatever asi chiri kurwadza ndechekuti wakataura iwewo kuti mamatobata bhandi asi bva wanzino hamuchadi kuti mudini muenderere mberi ndo zvakurwadza kuti bhande rarapo and you were expecting mari yakadini yakatowanda manje saka ndo zviri kurwadza ndosaka tatiri kuti uri kuda madamage maybe uri kuda madamages kana kuti contract yedu yatakatasainana nambuya hainozoenderera mberi saka ndiri kuda kubhadharwawo something ndo pane nyaya bhande maamabata nyaya yari kuda uda extension yecontract wakashandawo kana 1 week pabhandi wanorikavhawo maexpenses sinzi wakagara pawo asi nyaya iripo manje ndekuti iye kuti ashasvika kuna mbuya manje akubhulokwa namaita ako because maita ako ndiye hainchaji saka nyaya iripo ndekuti iwewe uyu ari mbuya
uyo anoda kutaura nemi direct, haasi kuda kutaura namaita ako. Pamusoro ndinozi ndiyamugongana naimurwanitwa mwana uyu ndichimuona kutaura zvoto ndinosiririsa ine ndinorwadzirwa. Mwana uyu ndakatanga kushanda naye 2019. Handina kushanda naye straight auya kwandiri. Ndakakumbire mwana wangu kuti mwana uya auya achikumbira kuti ndode kushanda. Uyu wakaenda mbuya ndine nhamo, mbuya ndiri kutambudzika. Nhamo yacho ngeyi zvikandana ndakasungwa ndakarova mupurisa bemunhu. Saka ndakaita 2 years ndiri mujeri. Ndikasaka iwe panapa uzotirowo here. Uyu ari apo mubvunze. Mumwe wacho hapana wakanga auya naye. Saka zvadaro mwana wake dangwereko uyu ndiye akanga achishanda naye. Achi mwana mudiki achikuenda kuchikoro. Mwana wake uyu wakaenda kuchikoro. Iye abva asara. Ndobva ndamba futi mwana wemukunda wangu mukuru ndikachienda washanda nani nemukunde uyu. Saka mwana wangu akamuzukuru wangu akati mbuya ndipewo pekuchera. Ndikati enda wochera uchichinangisa uyu because zvaaita kumawamba kutaura chokwadi handitauri zvekunyepa. Mwana wayo wakandibira ndikanyarara semunhu mukuru. Saka ndamuisa muzukuru wangu wechi2 ndakazozwa haasi kutaura bva ndakazoona muzukuru wangu akwe ari kumhanga une tumaroko chini akandaroko ndanda kudai asima inini ndatofa ngei zvikazovanzi vaisire igomba kumberi kwangu. Ndikati iwo handindi wenyamunda here. Iye ndiye nyamunda unoita zvaunoda mumunda masekuru wako mumunda mambuya wako. Saka iye unokuchalenja sei zvikazi handizivi. Saka takaendesana kumapurisa naye uyu pabhesi paya. Mapurisa akati iye akada kuedza kupurisa kakukama kekuti murume wangu inoonera shumba iye unoerawo shumba. Saka zvikazi aiwa endai muopedzerana zveshuwa ndakadzora mwoyo wangu inini. Ndikamuti chindi zvapera asi handichakudi pano handichadi kuti ushande. Kwabva takagara kukanganwa kwabva azouya futi kaazohamba hondo yataurira munhu. Ndikazi mbuya ndaudei unototaura nyaya yake yekudeketera. Unototaura nyaya kudzimana munoita 2 hours ari kukudeketerera uyu. Unozoguma regai ndiite ndimupe. Saka ndakamupa kuti ashande. Ndikati chishanda nauyu handichina mwana wadiki. Mukomana wakada kurowa akadzipa mutsipa kudai. Akahaya unozi Mugiyo. Uya pamba pangu ndikada kumutema nezvidhina akatizo nekushaya simba ungadaenda kamutema akatokwara. Saka iye ndobva ndamuti chishanda ina uyu hapachina wana. Saka wari kushanda ubva ini ndobva ndaenda kumusha kwangu mwana kuenda kwara ndakaenda kumusha kwangu kwakune zvazvinoda kugadzirwa. Ndiri ikoko ndakazwa iyena ndiye akatanga kufunda. Mbuya tabata staff zvadai. Ndikati saka zvikazi inini ndandi kuti titengese. Ndikati musatengesa ndoda ndiri kuuya. Zvikazi aiwa inini ndine zvatiri kuda. Ndikati aiwa chitaura maito zvikazi maita kuzwa ati amberi. Ini handipo ndandisiri panyaya dzawo kuti ndandisiri kumusha kwangu. Saka inini ndakazopasisa kuti chitengesai makanga matengesa mari iyoyo monditumirawo kamari kunongori kubudiwa mari. Saka ndakazotosvika yanyanga ndakatosiya nezvinhu panze yatahondo kwataane honda kutotukana. Saka inini ndakaita kuti wozoya musiye mande ndonga ndakupomba wakauya zveshu wakauya nababa wati 2 zvikazi tauya uyu ndiye sponsor. Ndikati watini? Ndikazi ndiye sponsor. Ndikati sponsor unoapa kuya paane nyaya wanga amboripi nguva yese paiuya kuzosponsor asikasponzi amusheya naye pana mukadai makaenda wakati mbuya inini handina mari asi kuti ndisponsor handigoni. Saka ndauya nemunhu une mari dzake towirirana pazvinhu zvatinonga tiri kushandidzana. Saka wakazoenda kotungira panyaya yaanga asikaziva. Ndikamubvunza kuti murume kana uri murume wakashinga uchagutsikana ndi wakazonga akupangidza kako tikanda anomubvunzawo zvandani ndimudi uchimubvunza ino azongoni kudzora zvawakabvunza munhu. Saka uyu mwana uyu abadaro abva zvamuda zvekuti kuda paakashanda ndochaari kuda. Saka inini ndobva ndaona munyina wake warwara ndakauya musi watakayana wanga ari pano waakashanda naye achiuya pazvekundio 13 grams. Munyina wake hama yake akanga yakokuitisa kuti hazvina kuona 13 grams nenyaya yakazosvika apa. Ndobva ndatoti alright wobva uya munyina wake saizvozvo futi iye asipo. Mbuya ndodini ndikati wana last gomba iri ngeramukoma ako rangorima kuti ndikupe rinozomutse kutaura. Ini handidi zvekuzotaura zvikazi hapana chinongotaura. Ndikati ko zvikazotaudza unoita sei? Zvikazi mbuya kutaura chokwadi hapana chinotaudza. Rai takagara wakashanda. Hakuna kupera mazuva, hakuna kupera 2 weeks. Wabva azwa kuti munda kuri kushandwa, abva asvika. Uyu wanga adziko. Aripiko muzukuru wangu wandakati endai muoshande mese muri padzichitu. Ndikati endai muoshanda. Ndizwe ndanga ndapedza mapasti 12 ndandabva kumwa mapiritsi angu ndikati argai nimborara. Kwabva ndizwe foni yakurira. Kunei? Ndikazi ngorima wako unowauda kutondura. Foni yakatoshandisa ngeyake. Inini ndobva ndatsvaga muzukuru mwana wako ndikandiperekedze kumunda nemoti kwabva taenda. Svike aripo parwizi
zvishua atotukana ndikati chinyi ndikazi gombangira ndikati munda wako ere munda wangu ini muzimbabwe muno hapana munhu usina munda wake kana ndira ndipedzise saka akazosvika futi pakuda kuti ndakukura ndosaka zvandikutarambuya zvese zvamaya nazvo kuno zviri zvamutaura pamutemo chaiko zviri legal mese hamuna netsamba yekumaina gold. You are doing illegal mining. Saka you cannot go to a court of law muchida kulegalize chinhu chiri illegal. Muda kuya pana kuti kutonge kuti yakagora yakatadza kuita chinhu chiri illegal. Zvamuri kuita muzvibvumiri nemutemo kai? Inini mbuya mune tsamba here yemaini? Inini kapataka yakavhidi mapisa ada kunowa uyu akandibvunza mubvunzo wamunhu mbuya mune tsamba ndikati handina umbavha wandoti ndosaka kutaura kuti inini muda kuti ndiye kutonga muda kuti mutonge nyaya yembavha manje zvayakuita manje kana ndati muda kuti ndinyore tsamba yekujudgment yekunyorera mbavha kuti mbavha yabira imwe mbavha saka mbavha iri correct ngei ndichandokaswa kubatsira ena chete kungoti endai muri wani handiti muri wani endai mogare pasi aiona all these differences zvisiri necessary. If you know each other endai mogarisane zviri zvakanaka mugadzisana moshanda mashandiro emamuita sei kana mamushanda zvakanaka endai moshande zvakanaka. I know ndozvanutauraka uendai mogare pasi mutsanangurira wonzwisisa kuti ashamwaridzwa zvichadii hapana chakashata zvamuchadi asi muonesei iye mumunzwawo zvarikutaura because zvamuri kuita chaizvo ka mandouya henyu ndangoteerera wangu ndodini asi mese mutori nemhosva dai mapurisa angarava ndototi chibva matora vanhu illegal mining saka ndifanira kuti kuda kuya kunditongesa jeri inini izwai mambo iye ndiye wakaya komangara nyaya dzakasingazivi kuti uri kuite zvakashata zvemutemo Mambo is atizomaina tine claim yedu kuti tinoshanda kutsvati ne claim yangu mukati mufendi yatakafika izwa uri artisanal miner handiti artisanal miner handitika une claim yako handiti une claim yako handiti une claim yako iri in your name ndizoka ine macoordinates handiti ine map handiti yekutaura kuti unomaina kubva apa kusvika apa kubva apa kumaina kusvika apa handiti claim yako inoinclude munda wambuyere ndati claim yako map yako iri kuincluda munda wambuyere saka uri kuitei urikuitei kumunda wambuya izvozvo zvawaakuita kwambuya manje zvawaakuita kwambuya manje kwambuya kwako ndokwaakukorokoza manje ende kana wabuda muclaim mako mawine mapepa waenda kwausina mapepa you are an illegal miner mako imo muri mutizire makatore mapepa ndosaka ndakutaura kuti mbuya haana mapepa mbuya haana mapepa ba izwa kati bamba mbuya haana mapepa handiti emining nzvimbo yambuya haisi designated for mining ifaming area mbuya kuwa nemapepa nekusawa nemapepa the owners is on here handiti because nzvimbo ndeyani the owners is on here kuti ari kudaka zvasikuda to invite or not to invite ndezvake but nini ndangochete inini mudare munomu mauya nenyaya yotigadzisani pachiwana kuti aiwa zvisana isi vanhu vanozivana nechieneti but otherwise zvese zvamuita zviri illegal hachiendekira chibva kwamagistrate magistrate haatongi ba because you are doing an illegal act
ungavhura kuya panapa kuti uyu munhu ari kuya achitazi mbuya mambo toti munditongewo mbuya patati kuita pickpocket pamusika pasakubva handiti ini pandaita pickpocket pandaisa mhongo mangu uyu vaita pickpocket pandamona aitonga mari yangu endapa undichitonge inini izvozvo mani uda kuriganaiza kuba kwaita iwo asi kweumwe kwashata muri mbavha mese mbuya newe ngatiendai muuko mogare zvakanaka mutaurirane muri uko kuti mushandidzane zvakanaka asi kana munoita basa zvakanaka endai murejista uko kumainzu muite zvinhu zviri pai zviri pamutemo zvamuita handizvopa izvo dai zviri pamutemo muine mapepa mese munoda makasaina nacontract iri proper andizvo but hamuna contract yamunosaina nabhozi muita zvinhu zviri legal endai mosiye zviri legal zvamurita izvo taurirana naye kana mafunga zvokupera mining endai muite mapepa mumaine zvakanaka iwewo nditoti nekwako kutrust kwawakapiwa endiwa mumaine kwakanaka kwawakapiwa siyana nekwambuya siyana nekwambuya trust hakuna chinhu ndiyo hakuna chikubuda kana kusina chikuda worejesta zvakanaka ine zvoita zvepamutemo zvamuita izvo right now ndokukorokoza chaivo chakuisi legal even nyango yemuntu yeniniwe mapawa wenyu munomusungisa mapawa why because mapawa hana license yekutenga goridhe ifidelity here ane here matsamba ekutenga goridhe ati uno here netsamba here kutenga goridhe yejedeari yefidelity akaputisa matsamba efidelity saka wakambona agent yefidelity inokanda goridhe mukanda agent yefidelity inokanda goridhe mukanda musadaro babambo endai mosiyaine ndati enda kuna mbuya mutaura nemashandiro amakaita kuti muizwa shamwari dzandataura ndati handikwanisi kupa judgment yekuti nditi iwe enda wabhadhara because zvauri kuita zviri illegal ndinokupa judgment yekuti enda upiwe mari based on what yembanje kuti munhu akatengesa mbanje obvata wabhadhara ndoti judgment yekuti enda wabhadhara azvase saka wada kuuraya saka wada kuuraya here aiwa ndatoti saka wada kuuraya here izwai ndati saka watiwe wakati vana mari yakuuraya wauya kuti kubatsira hapana asingazvidi kuti kuchera goridhe kwakaoma kuchera goridhe kwakangooma kufanana nekuerenga bhuku kuti upase o level munhu ari kuerenga kudaiwo neari kurasandodaiwo zvakafanana the amount of energy that you use asi kungoti energy yako pauri kuisa nepari kuisiwa zvakasiyana pamwe pacho paroshanda bicep and tricep pamwe pacho paroshanda chii asi at the end of the day kushandisa chii energy chii is the amount or the rate at which your muscles are able to generate energy. Alright, sorry. And then you put on that next case.